Right, hazvina kumira zvakanaka. Pane statue yanga iri kunetsa yaJoshua Nkomo-the-Late mahwana umana vanhu vanga vari kupopota inyaya yaFather Zimbabwe. So pane mashoko akawanda anga ari kutaurwa pamusoro pacho. Unongoziva zvinoita maZimbabweans. Muka akati zvadai so yaiswa zvisiri izvo, yaiswa nemarata mashoma, wati inonyatsodesignwa. Vamwe vakati it's an insult. Vanhu vaitaura zvakasiyana siyana. But okay, to cut the long story short, yazongobviswa usiku. I don't know kuti yabviswa nani, but chatangoona chingoti yaita se yabviswa. Zvinova izvo zvinhu zvavhundutsa because vanhu vanenge vasina kuexpecta that kuti okay, nyaya yacho changoperera pakungotaurwa nemuromo. Unoziva kuti kuna vanhu vasingamiriri kungotaura nyaya nemuromo, vanototaura nekutoita kuti aiwa izvi so zviri kutoitika izvi hazvinetse, tinongoseta order yacho. So zvinhu izvo zviri kuvhundutsa because that side zvikareka ndokuri kuitirwa independence. Ndo zvinhu zviri kutotemesa vanhu musoro pazvinhu zvese zvatingataura kuti zviri kuitika. Ndo yatingatoti shoka, ndo joka rakandwa of the day. I don't want to waste much of your time chisikotaura zvinhu zvakawanda, but ndangoti ndingopfuura ndipana ndingokuzivisai kuti ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutora nzvimbo zviri kuitika, so that kana muchinge mazosanganawo nenyaya idzo mastreet munongoziva kuti aiwa tamboinzwa nyaya iyoyo ichitaurika for sure, zvinhu zvekuti zviri kutoitika.